Hautomoni nzwisisi. Nongo chita utalafi angu, but iwo karo warandoto norapu angu because noku kwari irasha. Ameno kana paine mungwe munakaisa mushonga pauri kuti ndipenyerwa neita sei. Kana aripo ka unonyatsomudzwa kuti zviri kushanda singaiti. Ini ndotonyatsokuda. Chokweda ndombo kutrust. Oretore zvataura zvandirwadza angu but rega ndimbonyatsokuonesa. Ndikakupa mari yangu yese alright. Unenge uchingoti handikutrusti. Ndaisa kutrusta ndaiswera nichikupa mari here. Ndandauda kutosiya basa because ndanoona kuti relationship yedu ka inonyatsotoshanda apa. Usandidadire. Plus futi usandirwadzise.